Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channels of your choice, Chibanda Media, together with Saint TV. Yes, my name is Dr. Uncle Saint, and I'm with Chief Chibanda. Yes. Zirigudidi Chief. Moshe Murise Doctor. Ya Doctor na Chief mkurundia. Ndio tonga dunu. Ayo, ufana uzoti Doctor. Andi, oyo ntonga dunu. Doctor ntonga dunu. Doctor aninga chungorapa dunu. Achirapa dunu. Kurise kumabasa. Ayo, mabasa ndizvozvi. Titori pabasa so. Akona rimwe rodarika iro ivi. Iro rakatokura. Anditika Tadzoka. We are back by public demand. Yes, so tati tikupe update ye zvatiri kuti zvinge zvatiri kufunga. Isi tinongokupa pfungwa dzedu imimi motipa dzenyu todzivhenganisa toona pfungwa dzakanaka pakupesa tofana kuva nechinhu chimwe chete. Sekuziva kwenyu kuti mukati mune imba ya vatazoti Professor Chirenje, Baba Chirenje. So nemhuri yavo. So mukunganza kwatinoita mari hatisi kuda kuti vanyanyononoka kana mari ichinge yakwana kupinda mukati umu. Asi toda kuti tinge tinozviita pamwe chete zvichionekwa nemunhu wese. Anditi? Chokwadi. So Mr. Chibanda, ndedzipi pfungwa dzatinadzo? Right, ini ndiri kufunga kuti next week Saturday inenge richi. Inenge Saturday. Ichi tarisai pa calendar nya. Next week Saturday. That's motikari. Next week tikutaure nema dates because aziva kuti video rino munhu achariona rini. Right, pa calendar yedu. Next week Saturday unenge uri musi wa 22. Alright. Kufunga isu kuti musi wa 22. Kana before 22 mari inenge yatokwana. Mapepa atofambiswa kudhara, paperwork atofambiswa kudhara. Kana iri ownership imba yatone stara vachirenje yatonyorwa kunzi Mr. Barnabas Chirenje. Kana mari idi chinge yakwana then isusu tobva taita sei tobva tati kune ivava vanhu vakatipa mari vakatibatsira ine madonations wouya pano towa uchapupu vachirenje vachibva mumba mavarugara umu vachipinda mumba chaiyo. Alright. Saka ndofunga meno maoni rangu musi wa 22. 22 this month kuroti this Saturday yatakubata ikadarika. Inotera the next. Yeah. Ndo pfungwa dzatati nadzo idzodzo imakasununguka kunge muri munotizivisa zvamunofunga asi mumba umu seimba yane 4 years isina kupindwa. Inoda mari renovations. Inoda zvakawanda zvoda kuitwa mari renovations, inodawo paint, inodawo maplumber, kucleana chaiko. Munoda kucleaniwa, munoda panze nemukati, munoda kucleaniwa panze nemukati. Pa cleaning ipapa ndine company yakatibata. Yakati iri kuoffer kuya kuzocleana ipapa for free. Alright. Saka isusu atisi kuti for free. Iwachitaura iwo. Ayo tukuti iwo vati for free but isusu tinozokupaiwo mukana wekuadvertiser company macompanies enyu pa Chibanda Media nepa Saint TV for free zvakare. Ndo chipo chatiri kupa macompanies ari kuuya achiita takupawo airtime for free. Takukupayo kuti muwe pamhepo for free. Then chimwe chinhu zvakare andozoti vachirenje vachiburiswa ndunzonzi vakaburiswa mvura ichinaya property yavo yese yakaparara nekuda kwokuti wakunge wasina kwawaenda neproperty yakaparara nemvura. Saka kutaura uno kwatiri kuita uku kuratidza kuti avachirenje havatorina pekutangira, havana furniture. Vanodawo furniture, mibhedha, mawardrobe, mastovhu, magumbeze, ende mawarugara futi mupanze umu. Nambotaura namama Makuseni pawavhizita ndakuitawo laki kuti nhasasvikira mama waita se vachisvika vachimboona mudharawo watoshamisika kuti zvihembe dzizhinji dzadyiwa nemuchenje. Unongoziva vachirenje waugara sebachura ka saka wazokwanisa kupota ita se vachibata kukuzunza zvinhu ka saka vaitoda kuti hembe zhinji dzaita se
dzajiwa nemuchenji. Sakura kuti panodiwa futi nhumbi. Yes. Saka tikungoti iwe ndoonoziva chaungada kuita. Vai vaitaura zvemabhoho zvekuti toda kuzodrilla bhoho, mukana wavepo wekuti muuye muzodrilla bhoho. Panapa muna bhoho, mvura moyezva kuti iri kunetsa muno muguta reHarare. Masola vamwe vanogona kuti aiwa isi toda kuuya nemasola, tizoisa masola kuti zvinge zvezvinoita zvakanaka. Aiwa mukana uripo wekuti any service you'd like to offer to the Chirenjes, aiwa madoors avhurwa. Makasununguka kunge muri munouya, tobatana toita basa rachona kuti ringe riri rinoitwa, kuitira kuti musi watinozosvika Saturday, zvimwe zvinoda kuitwa kana tichinge tavhurirwa magedhi, ivo havapinde, but vanenge vachishanda nekudii vawane mukana wekupinda vachishanda. Vanoti aiwa isusu toda kuzviita musi wachona iwowo, makasununguka futi kuzviita musi wa22 November. Mwari wamasimba usachititira zvakanaka. Zvekutoti kana vachirenje vakatovhurirwa magoni aya, zvekuti macompanies aroda kuuya kuzobatsira vanotouya even before that day. Vachiita sei vachitoinstalla zvaoda kuinstalla, angava kuinstalla masola, kuda kuclean, vachiita sei vachitoclean, tichitoshuta mavideo, tichitopa vanhu update kuti panapa right tine company yakati ikutoisa masola, kuitira kuti vachirenje kana wakupinda musi Saturday wapinde mune magetsi, tine company yakati panapa iri kutocleana, tichitoita sei tichitoshowa vanhu, totanga kutoadvertisa. So tichakuadvertiserai kana tichakupai airtime kakawanda kana muchinge maita sei, muchinge madonata. Asingori one video chete. Tichange tichitoshanda pamwe chete nemi, uyezve nekurekomenda iwo nekuti munenge maita chinhu chakanaka. So panenzi parudiwa bhoho, makambani vanhu vakawanda vanobvunza angu seindi tingashande nekambani ipi, tinoita kupawo reference kuti aiwa ava zvamuri kuuya muna December vanokuitira basa kanaka, ava zvamuri kuuya ndo vanoita plumbing yakanaka. Why? Because tinetaona basa renyu panapa. Zvakare kune vamwe vanoti aiwa isi toda kudresa vachirenje musi wachona uyu namai, aiwa munotibata zvakare. Vamwe vanogona kuti aiwa angoseindi chaiyo nachibanda mapfekero avo haana kunatsoita right. Because isusu titogona kutongouya takangopfeka yese. Aiwa iyoyi titori bho. And hatizooni. You are free again kuti bata kuti aiwa toda kuitirawo something, kuitira kuti musi wachona munge makadi zvakarongeka. Namba ndo dziri kuda pascreen. Pane chibanda, chief chibanda, nedza Uncle Said. You can call kana kuwatsura kuita zveWhatsApp andile tichionesana basa richienda mberi. Aiwa tangoti tiuyewo zokuzisai izvi. Pane chimwe here chamunoda kuwedzera? Aiwa tasakura tazunza. Kana pane zviripo maybe takazofunga zvimwe tozoisa imwe update zvakare. But for now ndo information yatinayo tikuita kumana ngatibatsirane mudhara apindewo mumba mudhara. Ora mudhara achembera mudhara. Whitehead mudhara uyu. Relax unowazukuru ari padeni. Ndizvo. Aiwa tinotenda uri aiwa ndiri chanzvadzi chamai venyu. Moizo wapfungwa dzine dzichimhanya. Ndakutofunga izvozvo kuti pandiri kutoita ndine prayer pamoyo yekuti dai mauya tazobatsirana nani nababa achirenje. Mwari wekudenga vachikuitirai zvakanaka, vachikukomborerai. God bless you so much. Mango Saint, the only Zimango. Chief wenyika. It's much love. Mambo wenyika. Takati nyika ingagara isina mambo. Nyika inongoda mambo mujete. Tavagadza umambo.